Yes, today is a big day. Yeah, Guru kwauri yeah. muzuva ranhasi takabata shoti reipapo ipapo zvanga zvakamira sei pagadziriro edamba refu idzva irori. Right, tinotenda zvikuru. To start with, ndoda kutenda 3K TV because takataura pa 3K TV kutanga gore changotanga tikati muna December ende uri musi wa 10 tikati hatisi kuzoposa nenyasha dzaMwari tikulonja album short ipapo zvakatokomborwa nechekare, so the journey was just as easy and it was as smooth as just breaking an ice. Okay, yeah. This is your 5th album. How has been the journey up to today launching this 5th album? Take us through, that journey from the first album till the 5th album. Yeah, tunzwa kufara nekuti vanhu ndova kubva paalbum rekutanga kusvika paalbum rechi4 vanhu vakataiwa iri ndo shotire ipapo, saka takangoimba zvakataurwa nevanhu tikati kumene ndi shotire ipapo, imi mafunga dewa, imi mafunga dembo, kumene ndi shotire ipapo, simati irova dewa, iwe irova dembozve, kumene ndi shotire. Saka vanhu vamanzwa vachiimba umu kuti aiwa kumene ndiyechi shotire ipapo zvokuti vari kubvumira nazvo kuti tozvitenda izvozvo. How was the attendance uyezve the reception? Vanhu vagamuchira zvakadini damba raidzva rako irori rika shotire ipapo? Certainly, because damba refu rakamirirwa, you see, rakagamuchirwa sati tambobuda vasana vasanomboziva kuti chii. Vamwe vaita hanzi chikabudura cheipapo vachiisa tumasaini tumashoti, vamwe vachiisa masaini ebhora, asi nazo zobuda pachena kuti kumene ndiyechi shotire ipapo, whether vada kuti shoti, whether vada kuti bhora, vada kuti kusinuka, zvimwe chete, asi ishotire ipapo. Tichitarisa Lucky Kumene achitungamira kachikwata cheThe Power Express, chimuisa pamakore 5 anotevera sechikwata seleader weband, unenge mapapi? Tutarisira kunge kumusoro kwedzi chaiko nekuti Mwari vari kutivhurira. With God everything is possible, there's no limit with God. Yeah, just like the sky is got no limit. Tiri kuenda Power Express, tiri kuenda nekuti iband yenyika, iri band yabasa. I think basa mariona mukatumu kuti rabatwa zvakadii, murari wanga urimo was there and people are still enjoying. They're still waiting for me in the stage there. I'll go there soon. Yeah. Your last words to your fans who are watching 3KT. My last words to my fans. Okay, ndoda kukumbira madam vauye. Madam uyai. Right. Kumene mashoko enyu kumafans akasimudzira chikwata cheThe Power Express kuti muparure mwana mutsva muzuva ranhasi shotire ipapo ndeyekuti chi kumhuri yeZimbabwe vari kuona ka3K TV muzuva ranhasi. Tinotenda, tinongoti kumafans ese ari muno munyika yeZimbabwe nevari kunze, tinokutendai. Sapoti yenyu yamunopa kuna Lucky Kumene yakakosha zvikuru, inoita kuti Lucky Kumene aenderere mberi nebasa rake rekuimba. Okay Lucky, mhuri yeZimbabwe iri kuona ka3K TV izvezvizvi vari kuti pamwe hausirive, vari kutombodawo kasnipeti kepa album irori rika shoti reipapo. Kana mafunga dewa, imi mafunga dembo, kumene ndi shotire ipapo, imi mafunga dewa, wangu mafunga dembozve, kumene ndi shotire ipa. Muchainzwa ichimba remastadium vachidedzera vari kuteresi ichitongoti kana mafunga dewa kana mafunga dembo, ivo voti kumene ndiwe shotire ipapo, vakabhilivha kare. So yeah, sasizizizvi ipa tinapinda mutauni tinorova simati yedu, zvimwe kumba tiri chapa, mabhebhi achipinda mutauni anorova simati yavozve, pamwe kumba ichapa.